Guys. Basi dzinyaka dai ndo ari kubuda kunoko. Kunoko hakuna lights akanaka. Chatoswapa edu kutotorana. Kupedza inini handihwisi kutrima nekupedza zvinhu zvakasiyana. Hakuna muti uri kudoneswa kutrima kuti miti ikure zvakanaka. Kutrima nekutema yese zvakatosiyana Mutape. There is a difference. Hakuna muti wadonhedzwa. Muti iri kutrimwa kuti iite zvakanaka. Sasa takangoita dzimwe idzo. Tsika shamwari. Tinongedzerere miti yatadonhedza kuti uyu tabvisa one apo because dzakabatana ndokutrima. Tasaya takatrima iyo makuriro yakuita yakukura zvakanaka. Svika kuti uyai mutrime hamutrimi. Oi. Kunonzi kutrima. Ndikatongohwa kunzi Mutape muri kuti hanzi vakatema miti yangu totonetsana. Because miti yenyu yese yakangomira iyi. Taitrima kukutrimirai kuti muone. Yaipa. Regai tingopesa video dazo. So, guys, tiri pano tiri kuekera. Pamboona nyoka apo pakutsva apo. Ndichidaiwa zvakaichita izvi. Saka pabuda nyoka mazizvinyu anga akawanda. Kuti marara anga achibhridha nyoka. Saka taakumahara mani. Kuipisa. Plus nei yanga yatotoiretika. Igadheni zvayase yanga yatoiretika ndochokwadi. Sakaona zvisoneki. Zvisoneki zvose zvamunofungira zviya. Takazviona. Saka zvatoroti topakwanisa yakati topakwanisa. Iwe, ndiani uchada kupfuta? Ndizvo zvanofanira kuita? Ndamashifta. Oh. Aiwa, matenda operera pasi. Maita ukeu. Lezvi muzviona kulezvi izvozvi mwana ichangana kuna zvona la. Idhivana netinyoka, nitsembala, mbitinyoka namadzvinyu komangatsikelela kona la. Kubhile ngovu ndaule. Namitwa atlabiwa so. Mina nomangati la. Ndarisiwe la. La kuti regular. Kune mitwa madzvinyu tinyoka. Ntsembala yuko tingatsikelela kona. Ungavakombisa chihlahla lechingala. Ungakumagibhanya kumangatsama mutini yala. Lakubhile ngovu la chaka ikwayo ikumeka kola. Saka ivana swinyingi laitirawo kona. Zvaku vanhu vautalela vaivona naye ikota lesvika vatamala vanhu lavatile ngovu. Lavatile zvakanyanya kuzara panapa. Ani masvona. Namusi. Hatisi kutaura nemazita but Mutape. Zviri kufamba. Zviri kufamba matanda ndiona iwawa tiri kuisa kuti ati. Sure here man. Amusi zuva risi kupisa here. Zuva riri kupisa sekuti hapana zvatingaita. Kuti jiraho iwane kupera. Isiye baba pakatopiwa kuitira kuti zvipajekewo. Zvapari kunaka pamba. Rachera muri kuona reri ndo matangira tinomaita matanda acho tinopisa kudai. Maisa pamoto. Kuti aje matanda. Ndazobva pamoto apo apera kutsva tozomapondora. Tobvisa makwande. Uchizowana kuenda kundosungwa uko ichienda kujiraho. Ndiro jiraho redu rine muno. Ndakaona kuti zviro zvinhu zvinokasira. Saka musuki maoko. Maoko kuti anorwadza. Chero kutsva kwemene mene ndinototsva ndiwo moto iwo. Zvinotorwadza izvi. Timboona zvakaita maoko. Sure. But zviri kufamba. Nechimapisa so chimboshandura. Yapedza kushandura tomashura akapora manje amweni achipisa maoko. Akapora todizha. Tomashura kudai. Seizvozvo. Ratidzai zvekumatandazvo. Ari pasi. Ndowatinenge teishura kupondora kakona. Kushura kwacho tinejidai so.
Takapedza kushura nditi toenda kundobikira mabridha. Tombobika chikafu chitii. Tombopa mabridha chikafu. Kana tapedza tomashura sei. Tatenda. Ele nyoka la. Madzinyu manga huma hala la. Ama manyingi ngovu malanzelelene so amadzinyu. Nditsemba amatsikela kwalomphakathi lo. Kuna jaka yayinyingi ngovu la. La kubhile swinene la. Ibhizi la kutira. Akuhumuleki la. Atiriwa la. Ya, isomsona kushimana leswi divana kona swona. Mai mutape. Mukuona njani? Kutaura ube mtapi. Mai mutape. Mamdia ndotaura kubasa kwedu. Nyararai mimi. Ndotaura kubasa kwedu. Mutazichanga ila mutazi. Motaura. Mantaura chishona. Yebo utaurewo. Mutaurewo. Mwenye mwana department. Asidizosho. Yabandizisha. Hanzi ndotaura department. Handizvona zviri kuitwa nevanhu ava shuwa pari kushandiwa. Marara akatowandisa nyoka. Tisishero vatotomukira mudenga umo vaona nyoka nemasvina matende. Madzvinyu aingatowandisa aripo ipapa rari garden asi kuti rari sisiri garden riri rega. Rarioshanda zvese. Kanisataura zita. Zvese zvazviripo ipapa motoona kuti nemadhendi awa mazipepa awa. Saka tatirega itizvipise vachiwana kushandisa toilet. Varegere kushandisira mugarden umu ngoti vairiti garden madota ndokwavanga vorasira zvese zvakazara. Madhende ega ega ndoda kuti patopiswa pawane kuita zvinhu zvakanaka. Vaite smart. Shuwa. Pafano chena. Bamukuona here kuti zvazvaitwa tazombotsipira mazimiti anga kadai achita kunge movha yaya. Saka izvi zvakuonekwa kuti ningi uyo. Waona manje. Kutosita mutapashiwo tavaudza vanhu tatima miti. Hatina kutema miti taitima. Saka ukaona munhu anatosetoba mashuwa macho vedu hatina miseta chiwisa. Tatima miti kuti pange miti yacho futi inge ichinyatsa kukura zvakanaka kuti janga yakangorembera zvisina order. Toda order pazvinhu zvedu zvionekwe zvokwadi kuti zvokwadi pane vanhu pambapa. Kana vana mai muchaneta vacho vakazokusara vakakoniwa kuzozviita isu tetazama kuti sei kusiya tavaitisa zvatoona kuti zvakanaka. Haisisiriwo mhosva yedu iyoyo. Swimwani we shuwa madzinyu noaita yako la maka matsitsuma pe maka maitanda munenge seachava kuti nyoka samativa munhu loko lenga vona nyoka ka hikwaswo uliti nyoka mbukumbwa zisinyiro iro Yakauya. Wambortora. Irira. kenjira no yakwamura rume Iri wartora. Ritore. ndo akasi inonge nyoka dzinyiro. Saka tikabuda kudaika unotohla uchitofunga kuti inyoka iya mazidzinyu ari abva aita. Antohlisa. Kandimbohadzekere. Guys, muona zvazo zvakazoita nemaoko aya. Tarisaoni. Handiti akazosvuka. Apa. Guys, handakuva time chamunoona ichi. Ndakazoenda kuchipatara ndikandobaiwa majekiseni chaiyo. Kuti campaign yacho ite na because papachereka. Ndivana ndinobaiwa majekiseni. Ndibva ndapuwa mushonga nema-antibiotics. But pachiri kuparadza kuti pane kumbobuda mvura pega zvapo. Sanso ndo poison yacho iti. Muheji ane poison atidi kunyura. Muheji ukangokupinda paganda kudai unoshura muto wacho uya. Saka ukangoita ronda kudaika muheji ukangopinda unotochera nototi ipoison muheji yataishanso atokuvara maoko iheji yese kusuka